Uya arikugara kuduri? Arikugara kumba. Arikurara nani? Akurara wege. Arikurara wege? Ichokwadi here? Mvura naona pamusoro panoona pamubhedhi. Uyu murume wamunongobva makasangana misi? Makasangana te. Kangani? Kakatowanda. Unozviziva here zvaari kutaura? Zvakutaura asi uzviziva. Imbotsanangura kuti ndekupi nekupi uchimurangarisa. Taurisa. Patakatangogara tese. Ndakasere kuchikombo kwana Keri pasasi pamalo ari pauno. Patakatangogara tese. Tagara tese. Pese bane yakuba kwechigara tese. Kuseri kweToilet yenyu pari pazasi mbijana. Kwozoita paseri pedanga rembudzi. Tikagara tese futi. Jesu Kristu mwanakomana waMwari akuuya. Zvakazarurwa 12:12. Notaurwa ndokwaya nyika. Satana akaburuka akatsanga unosoro kuti Satana akashatirwa. Hada kuenda nevazhinji ndokuita seko. Kana kuri kutamba madidiro acho mwaita kungonyara kudaro ndokudi. Nosona kuti kusaziva Mwari. Saziva Mwari kwese kamukuita. Ladies and gentlemen, it's now 2025 and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today, nambenda nawo kuti vanoinstalla inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what and this expect and this nyatsoziva. Saka ndauya na Mr. Kechi an expert wekulogos Solar Tech timbowabvunza kuti zvakamira sei. Yakamira sei package yedu? So Zico package is a 3.2 kVA solar system in just must products. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump. It powers a class A fridge, power TV. You buy power my lights, energy saver lights up to 15. And then zvese entertainment. Charge some phone, my laptops, Wi-Fi, Is it affordable because Zigo represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed supply price, it goes for 1,480. Exactly. Alright, koma package vanemari vanenge vachinzana sei. Kana takuenda pamusoro apa teta kudawo from 5 kVA 6.2 kVA of which yedu isusu inotangira pa $2,400 ndo inova iyo ye 5 kVA and then toenda pamusoro tenge takuitawo ma 10 kilowatt solar systems of which aya anenge akuitwawo ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly, vanoda zvekutaurirana vema-labor, vema-terms, ma-civil servant, nevane-customized service, vanokubatai here. So, kana makuda pakutwa zvema-payment plan facilities or credit facility, with just 1.5 you can have this solar system. What deposit 70% of 1.5 and then the balance we attend in 2 months, wobvawapedza unakirwa ako nemagetsi ako. Nakirwa waenda manumbers awasikuataura ndo ari kubuda pascreen apa. Saka as long as Zigo ari brand ambassador weLogo Solar Tech, you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned. Nyaya iri pakati pedunzi ramambo nemurume anonzi Solomon Nosenga inyaya yekushedzwa kwaitwa Solomon nedunzi kuti Solomon uya nenyaya yekuroora hanzvadzi yababa vako. Baba vako vanonzi Kefasi Nosenga. Hanzvadzi yababa vako inonzi Revai Chivarange. Ndiyo nyaya iri pakati apa changamira. Arikunzi panokama pakuroorana kwaita vana. Tatapira nyaya changamira ndinoda kubvunza kuti Revai Chivarange auya here na Solomon. Angauya padhuze. Kwa Kefasi Nosenga vauya. Ayo, havana. Kosabhuku chitsato kana dare vauya. Uyai.
Ndidzokorore makorokota munhu wane pekutangira inyaya yekuda kuti titsvage ukama kunzi uri papa uda kunzi uzojekeswa nekuchenurwa nadare ramambo. Dunzi riri kuti Soromoni uya nenyaya yekuroora hanzvadzi yababa vako revai chivarange baba vako vanonzike pasi nosenga pakati penyu pano ukama makaroorana paukama. Makorokota ndakusiya nyaya pamwe. Baba manzwa kremi zvairi kutaura. Hongu. Mazvinzwisisa. Hongu. Pindirai pamusoro imama. Inini 2008 muning'ina wangu Stanford Nosenga akatora reva ichivarange panova mainini avo ndobva amutora kumuita mudzimai wake. Right? Zvenguva shoma mugore iroro ndobva vaenda kwaChief Dotito paMangare Secondary School. Ndobva yatongwa naChief Dotito nyaya revai naStanford Nosenga. Chief Dotito vakati Stanford Nosenga une kodzero yekutora revai chivarange asi pachada mombe yecheka ukama poda mombe dzakava mbiri mombe idzodzo. Imwe iyi handichanyatsoziva ndingazoirangarira zvangu. Dzava mbiri. ndikudetsere baba. Tinotenda baba. Isati daenda mberi. Ndikuona so munge muri kurasika. Muri kutaura mukitaura nhau yomunhu asipo. Tikuda zvenyu zvamukaita imini handindi muri padare. Yes. Tikuda imimi taurai tikanangana nemi musataura zvokuseri. Aiwa tinotenda. Taurai imimi zvokunzi imimi muno ukama nomukadzi wamatora uri. Mandipawo gwara rakanaka. Solomoni. Tikitira nguva ndeti. Muchidimbu zvitora sekuru ndezvekuti. Norondo yeise maonera taita kare kwezi kuti maprofite nawo. Munenge muri kuti muzotisvitsa pekuti mimi sei makazotora ava kuti muko makagara nhaka kunina wenyu akazofa akaita kuti saka vari kuti papa manje musapite muchita kuti muri kuitendera. Mukuenda straight to the point. Ava zvechokwadi ndatete vedu pakugara. Asi vari atete vedu pakugara vanga vakaroorwa nomunina wangu vari atete kudaro. Asi inini ndakazogara nhaka nomunina wangu ndagara nhaka nomunina wangu vari atete chakamire kuti nditi kudii munine papa. Maita zvakanaka kuonesana kwakangonaka. Yes. Shuwa ava nditete vangu. Murume wavo mushure mounge afa ndopa vakauya vari mainini vangu inini mukadzi wemuning'ina. Bamukuru vana havasikaenda kuchikoro. Vana havasi kuchengeterwa. Muri kuona makadaro manje kuendesa vana vemuning'ina kuchikoro kunoshedzesa kudai. Apa musoro ingosvika imunyaya ndaibata zvangu regai ndisvike ndakachengeta mainini ava tiri pakuti tibatsirane vana vemuning'ina vangu ndinavo paumba pangu izvezvi. Mudzimai wenyu? Aiwa ndimainini. Vakurara mungiche? Ivo vane pavo pavari kugara tichiri mafoja tichichengeta mari. Imimi zvamuruda kuita manje munoona ndo pamwe pepe pamunombonzwa muchinzi handidi kupedzera dare nguva zvokuti inini muchidimbo ndaitofunga kuti maingoti chokwadi ndakazopinda nhaka yemuning'ina asi chimina ichi chiri kunzi chakanga chakabhadharwa kare. Imimi mobva mangotenda kuti shuwa ndindakazotora mudzimai asi nhoroondo yamamapa muchidzokorwa. Zvino apa ndiri kuona sekuti imimi munotora here mukadzi wemuning'ina achiuya kugarira padhuze muchingochengetedza zvenyu vana iyaye motomuvakira pake mongoti garai padhuze apa ndichichengeta zvangu vana musingapinde kubhedhu.
chinhu chatoita kuti mushedzwe kuno inyaya yekuti imi nemukadzi uyu munopinda muimba imwe chete. Ya muri kuti kudi kutaura kwenyu hakuna kuipa. Inini uyu mudzimai wangu through kuchengeta mhuri dzemunin'ina wangu naye ndofunga ndatenda. Baba ndofunga tawirirana asi ngoti nguva yedu yo idei bhadhariswa nachangamirika maingoti bhadharisira panguva ndinoti pane zvandichataura nditi mundipikisa tobvatenda mbiri imimi muri kutenda kuti ava ndatete venyu tehungu kana ingu ndizvoka muri kutenda kuti ava pani zvinosuwo mudzimai wenyu hungu mukutenda kuti ava muziri makavatora pavaigara vakatorwa nemunin'ina wenyu asi nikuda kuti munin'ina akazoshandi pamakazotora mbi ava ndizvo here zvatopera yakuchienda kuna changamiri yakati handisini ndakavatora kumba kwavo vakaziva kumba asi ndazoita soso handidika dheni zvaakuna changamiri manje kuti kana pane shamhu kana pakaita sei zvaakuchitaurwa nachangamiri kuti ndanga ndakatora munhu zvofanana nemunhu anongoti ndakatora chi munhu anga achigwara indozorarawo naye andiwari okay changamiri ndoibatomирana nawo zvapaita imbomira izvi zvapaita pataa tichida kuti pajeke ka munoona mutauriro wamuri kuita mutauriro wekuda kuzviisa pasafe side kana kuti uda kuchenjera asi regai nditaure ndichiti munin'ina wangu inini akatora hanzvadzi yangu akabereka nayo vana obva abhadhara chimina kwamama chokwadi kuti abhadhara inini ndine tendere kugara nhaka yehanzvadzi yangu iyeyo uyo akatoita cheka ukama yekuti ukama hwakachekwa hwaiva hwenyu here natete kana kuti hwaiva hwake iye nyakutora imimi magarawo nhaka kumunhu uyu makanga makabhadhara cheka ukama cheka ukama yaibviswa yaiva yenyu nevava here kana kuti yaiva yavo ivava nemurume ainge akavaruka cheka ukama ndini cheka ukama yanga iri yemadzitezvara naiye ko imimi pamawo mukuwasha waikoko pamadzokerero kunotora futi pamusoro imufunge nhoroondo yangu ndosake maiganhura zvenyu asi yanga ichida kusvika kuti makazobvisa mbumbe ucheka ukama imimi aiwa ikarega kusvika ipapo inedii nhoroondo yangu ndati pano panga ichida kusvika mandiganhura zvenyu kuti aiwa mira inini zvandakaita vedu we ndati ava mudzimai wemunin'ina wangu zvaari mudzimai wemunin'ina wangu right inini vabereki vangu ndokuchiti ndiwo waakutarira vana vei vemunin'ina wako tarisa ashaya right ava mainini vauyawoko pachichemo chemhuri ndopandikati aiwa inini handishandi handina kwandinoshanda ndiri murimi wefoje kana muine mukana munongouyawo tori matese foje ndokuuya kwakaita maini foje chete yakurima vaenzerwe vacho ngavamire nai atete ava ndiani venya mazvinzwa atete vari kuti uyu murume wangu chinonzi murume wangu munochiziva imimi baba chavati murume wangu munochiziva here handizive kuti ivo vari kutaura vari pakuti but chandinozivawo inini chinonzi murume wemunhu ureva kuti iwe murume nemudzimai iyeyo munenge muri mese mumba ndozvavataura ndozvandinozivawo ndozvavataurira ende kuna bamkuruka ukatoona mainini vakunyatsodudza manje uyezve iyo nyaya yenyu yatombouya kunoko kana tichitaura kuti ava ndiani venyu iyezve kana maapadarisa izvo vanofanira kuziva kuti tiri kubvunzei ende vazvinzwisisa vakati murume wangu mune mwana mese here nevanhu kana kuti vana vemufi chete vachiripo kune mwana mazvinzwa imimi mune mwana 1 naamai avo yapera isai kuna changamire aiwa chinyararai hapana pamusoro ipatichada kunzwa isai kuna changamire aiwa ndandiri kutopikisana nezvavari kutaura adzimaiwo vajekesa vanhu mwana wacho staraki
vatauri dorara tisa vakutauri vanhu taurira rumenya aivaudze kuti mune mwana mese anonzani angatoita kumanikidziwa kudai iwo ari kucheiko kutaura mwana wamunaye nemurume uyo anonzani yani mune mwana anonzi Enjerini naamainini ngaiturike kuna Changamire yapera aiwa pamusoro Changamire tikamboswera vya nyama imusoro Changamire nyaya tasvika kuma taona Changamire kuti zvapa muri Changamire zvekutaura baba Enjerini kuti ndinopera sei ameno mungatenderwa kana makutenderwa apa ombererwa maoko achipirwa nyaya ndi Changamire mimi yatoa apiri kukumbira kuna Changamire apiri nezvimwe asi Changamire vakutume regai maita basa regai ndimupe mukana wokutaura pekupedzisira tisaitenge tamumbunyikiza taurai zvamuda kutaura tinzwenenge baba. Alright. Inini zvadaro nofunga ndakazviona ndikati vanhu tinogona kuchenjererana pakurarama. Ndanzwa nyaya kuti yasvika kuno. Nofunga nyaya iyi ine maminitsi ekwachief Dotito awa ndinayo pano. Regai ndibata ndongopinda. Nofunga maminitsi ari kutaura ndaStanley akatofa ndiye akatonga kudai raMr Dotito asiri zviri eka tinazo zvese makona zvakuya kuno tinenge tatotsvaga tsvagurudzo dzokunazodza kuti pane chimina pana achatongodziti nyaya titume masamonzi ngonzi ngaangoenda tototanga tatogadzigarira pasi kuti nyaya idzi tanga madzitsvaga muona kuti zvakamira sei nyaya takatoinzwa mapepa amukutaura amini nawo izvezvi ndaStanley anova munin'ina wenyu akafa anova ndiye anga akasacheka ukama ima munacheka ukama yamakaita kanyi ndatete venyu chaivo kanyi chaivo ndatete venyu saka tikuti ndambotaura dare risati ratanga kuti ndo makuna atiri kutaura kuti hanzvadzi nehanzvadzi muroora naate zvaro zvakaita sezvizvi saka titoti imimi makuna muri kutoita imimi nekuti hapana chenuro yakatoitwa uyo akaita chenuro yake akapedza imi munofanira kuita chenuro yenyu kutotanga patsva kuita chenuro ende makasata chenuro muchaita matambudziko kumberi tine vamwe vaimbozviramba kuti hakuna chenuro yacho asi vakazenge vakufirwa nevana pavakatanga kufamba ndopuranga kuzvibata kuti hamusi kuzvisi here kuti mimi nemakuna muri amakaita pavakazvifambira vachiita chenuro ndopakamira vana kufa saka tiri kuti mabatwa nemhosva yemakuna yekuti makatora atete pane hanzvadzi yababa venyu saka panongodiwa mombe inouya kwamambo yemakuna nemombe ndakumondo mombe 2 nehwai chena ndozvinongodiwa izvozvo madaro zvakangoita Stanley muchakabva akafa ndozvamunofanira kuti muite kana dziri mombe 2 dzakaitwa dzechenuro ndozvinofanira kuita dzimwe chete idzodzo zvakanyorwa patsamba iyo zvokuti makaita chenuro zvakaitwa naStanley ndizvo zvamunofanira kuita zviri kunzwika urunzwairi zvandiri kutaura no Changamire ndiri kupanzwa pamuno kutaura but ndinengewo ndine kupindura semunhu regai nditi tati mabatwa nemhosva yekuti mimi makuna amuri kuita ndangoti kuda mombe imwe chete inouya kumhondo nemakuna muzoita chenuro yenyu yamunozoita mumusha menyu zvozonzi matazoita chenuro asi kwamambo tikuda kuti tingoda mombe imwe chete inoita kumhondoro nemombe yemakuna nehwai chena nyorai sekirita zvinhu izvozvo tiri kuzvida panopera masondo 3 zviwi kudare tichenure wonai zvaita kunze uku kwaita makuna mvura yamira zvirwere zvese matambudziko akawanda tiri kusangana nawo nevanhu ivava vari kuita makuna panopera masondo 3 tiri kuda zvinhu izvozvo kana zvisina kuya toona kuti chaita sei kuti zvinhu izvo zviuye tichenure nzvimbo tichenure dunhu cheka ukama chiri kuramba titombotai zvinhu izvozvo tichenure nzvimbo tichenure dunhu tomboda mombe 2 nehwai chena sabhuku mambokedza sabhuku haana chaataura
kama abvuma vakaramba izvokubatsira saka pavabvuma kuti nditete vanodzoingwa sabhuku vanobasa kana vane chekutaura munogona vainikuva pachanamire mukana mungane ndichida kutaura pamusoro pemurume uyu inini chekutaura pazvazva handina nekuda kwokuti akukura chokwadi kumamira zvakaita pakupedzisira kwenyaya yake handina sabhuku apupura kuti ichokwadi ndisabhuku kuti muri sabhuku zvakare mune chekutaura here pamusoro pemhuri yenyu hanzi zvataura nasabhuku chitaura zvimwe chete izvozvo handina chekutaura saka takusunungura Solomoni nemadzimai avo sununguka yaindokumira zvakare vanouya kusaini Solomoni weusaine nedzimai vavo akumira takamira kuti sabhuku isape vanhu adare vasasununga kozi vane nyaya yakada kufanana iyoyo zvakare zvireji vavo ida Emmanuel usenga saka Emmanuel tiri kushedza kuti uya pamberi apo kana Solomoni isumuka apo Emmanuel usenga yaumbeti mau masabhuku one zvirikuitika panapa handiti pachengeta zvimina kumusha uku kana zvekare kare zina kuripiwa ngazvo right vatakumanekara mukubhuripa itai kuti atore mhiko Emmanuel mozobhuripa akanamira Simukatidze Emmanuel. Tora mhiko. Rega ndikubatsire. Ndofika pamberi paMwari. Ndofika pamberi paMwari. Mazwa achataura dare rino. Mazwa achataura dare rino. Achava ichokwadi. Achava ichokwadi. Isingapedzere dare nguva. Isingapedzere dare nguva. Ichireva nhema. Ichireva nhema. Mwari ndibatsire pachikwa chandaambudza dare. Mwari ndibatsire pachikwa chandaambudza dare. Chivanhu chedu. Mwendo upi? nda zvakwanza avanga vatora kana secretary basa pamusoro echangamiri nyaya yedu zvakare iri pakati pedunzi ramambo naEmmanuel Notsenga uyo achangobva kutora mhiko. Emmanuel Notsenga uyo senyaya yatinayo kana nhoroondo yatinayo mwana waSolomoni achangobva pai mudare. Saka nyaya iri kuti uya nenyaya yekuroora kwakaroora baba vako Solomoni iwe Emmanuel. Mudzimai wako akaona Reva ichivarange ndiani wake makaroorana paukama rega ndidzokorore. Emmanuel uyo angobva kutora mhiko mwana waSolomoni sekutsika kwakaita nyaya yakudare. Dunzi ramambo riri kuti Emmanuel uya nenyaya yekuroora kwakaroora baba vako Solomoni. Mudzimai wako akaona Revai mudzimai wababa wako Solomoni abva mudare manje manje ndiani wake makaroorana paukama. Masabhuku aripo. Mukomana. Masabhuku aripo tinokupa mukana. Nawe andowanzwa kuverenga kwaitwa. Kuwirirana nazvo kana kusawirirana nazvo. Indotaura nchitiso. Musikana uyu. Gomera. Ndotaura nchiti musikana uyu upomewa. Ari kundipomera kuti nhumbu anayo ndeyangu. But anombobvira ndarara naye. So far ari kumba kwedu but hadirari tesi kana muimba imwe chete. Nyaya yauya kudara isi kuti kwamba werenga kasekretari. Nyaya yako ngechi ndeyekuti ndakaroora kwaroora baba. Echimira naye. Ari kupuwa chirapano chake. Uyu. Iwewe. Uya kumba kwenya ndii. Ndiko ari kugara ndii. Iwoti wari kugara kumba penyu. Handiti kakuita paari kurara paari kudya. Woti hatisi kurara tese. Statement ingashande kwatiriyo. Kuona kwako. Haipapo handiziwe but ini chikitika chipomewa chekuti ari kundipomera kuti nhumbu anayo ndiyangu but ina anombobvira ndasangana naye. Apa ari kupiko? Ari kumba. Kongo yakaripa zvakari? Handichatozive. Vari pano nguva yakaripa ndii? Ari kugara papenye sani. Achigarira ani? Akauya kusiyiwa mushure monge vanhu ataura zvaakataura bva wauya bva wamusiya pambo akati sara nechi.
ndemukadzi wako asiwa kuba kwenyandika imi mamusikuziziva utengo kuti nhasi ndiri kubva kuno kubasa ndisvika kumba ndoona ndasiwa chitona pamba tonzi ndiwe unopunza chistepi yandotora ndepi demuininini masvikira chitona ndisvika kumba so ndotonzwa adzimai akutaura kuti mukuona chibhokisi iri apa zviri kunzi ndimi makapunza ari mubhokisi ndinotora stepi idini ndisati ndawandapunza munotora chituna muendozotsera kune vanhu vauya nacho ndinozotsera kune vanhu vauya nacho tozviti okay toti ndizvo zvazvinokuita inini mazviziva kuti mapiwara imamusiri vakapamira asi uno ndimi kutoita kurwa pamba penyu kubva pesa pakuti azoramba ari pamba penyu stage yamakatora chinde stage handikatora hapana but taimirira apedza munin'ina hauna stage yakatora usina kutora stage uyo ari kugara kudu ari kugara kumba ari kurara nani akurara wega ari kurara wega ichokwadi here uyu murume uyo hamunomboba makasangana misi kangani munozviziva here zvaari kutaura zvakutaura asi uzviziva imbotsanangura kuti ndekupi nekupi uchimurangarisa taurisa patikatangogara tese ndakazaire kuchikombo kwanaKeri pasasi pamalo ari paundi patikatangogara tese tagara tese pese pandaiya kuba kwechigara tese kuseri kwetoilet yenyu pari pazasi mbijana kwozoita paseri pedanga rembudzi tikagara tese futi right nzvimbo dzaari kutaura dziriko here kwenyu uye unodziziva here nzvimbo dzaakutaura dziriko but ini kunyepewa nenyaya yekuti munhu vakagara matare handiti aiwa hatina kubvunza nyaya yematare nzvimbo dzaari kutaura unodzizivawo here aiwa nzvimbo dzaakutaura ini hasi kudziziva hausi kudziziva opo wambotanga kuti nzvimbo dzaari kutaura ndiri kudziziva asi vakagara matare aiwa chikiitika ndechoti nzvimbo dzaakutaura kuti apa neapa handiti ndikupaziva but kuti tairara tese munzvimbo idzodzo ndo zvanisiri kuziva munzvimbo idzodzo unoziva muchiita nezvine uyu munzvimbo idzodzo hasani ndamusangana nayo uyu unoreva kuti hauna kana shoko rerudo kana zvawakaita zvaunoziva pari kana handina kana chimwe chete chandikaita pari papfungwa yako unoti sei pavhileji renyu rese anongedza iwewe anongedza ini nenyaya yekuti akafurikwa kuti taura kuti mukomana uyu ndiye muridzi wenhumbu nekuda kwenyu ina hanjatozwa kwaari kuti yese akafurirwa kunzi ataura kuti inini ndini muridzi wenhumbu baba ako uri kukwe wayana baba here inini aini baba wangu baba wacho ndangu ari mudarika Solomon vanga ari mudare ndo baba wacho Solomon ndosenga akari ndo baba futi aiwa ndasingade kuramba ndaindotaura unoziva mazwi yokupiwa hayabudirire wazwa chokutanga unoziziva here kuti panozikamba pakati pako nomukadzi ndozviziva unozviziva ndozviziva izvozvo ndo zvakudini zvakuudza papi pano uye mukadzi uyu haapfeke kusiya nyika ine sekenda pakuramai pako kuti ndowandinoziva aiwa kufurikwa kakuti taura kuti inini ndiri muridzi wenhumbu iyeyu ndandozwa vanhu vakamufurira kuti akafurikwa nani because vaigara matare vari vega ndisipo ane nguva refu sei munai kumba kwenyu nguva nai imimi ndimani imimi amai mukomana pakauya uya anga asipo here mukomana ndiye watiri kubvunza tati mukadzi wako akauya rini kumba ari kunzi muswanai ari kunzi muswanai iwe unogara kupi ndogara kumba asi maona kuti izvi zvazvakaita manje kana achipindura rafu semaitiro yaari kuita aya hatina kodzero yekuramba tichibvunzana naye nyaya yake ngaiende kumutongo zvakadaro zvakakwana ari kunzi muswanaini iwe unogara kupi ndinogara kumba iyo irafu iyo ari kunzi muswanaini iwe uriko isei kuna changamira aiwa pakasvika ndansipo
Alright, musi wa 9 kusvika nhasi pane mazuva mangani? Yatoti wandi. Uchigarireni munhu usingadi ende usingazivi? Uyu ndama. Saka iwewe izvozvi takatarisa kubva musi wa 9 kusvika nhasi pane mazuva mangani? Pongonosvika kana zvekuma 30 something. Alright, tingatiti pane 3 weeks. Pa 3 weeks uchigara naamai asi wakavapirwa kunzi mukadzi wako. Sabhuku ukaenda kumunza kuenda kutaura kuti ndonyaya ndaitika. Sabhuku aiwa ndi. Ukaregere? Ndaingoti rega ndingozvisiya zvakadaro. Mira, waiti rega ndingozvisiya zvakadaro. Kuti zviite sei? Chaitika isusu munhu ndetotomboti adzokera kobhati ndikadzoma ndikanzi aiwasiyana nazvo. Nani? Nevanhu ndovaingondidzomota aiwasiyana naye. Nokuti vaiziva kuti pane chinhu. Iwewe sei wakabvuma kusiyaniswa nazvo iwe uchiziva kuti hauna kurara navo amai vako? Nokuti iwewe usina kurara navo munhu wekuti aiwasiyana nazvo gara zvako navo. Iwe ubvuma kugara navo unenge uchigara navo waiti uda kuita sei? Vanhu vakakutisiyana nazvo vanga vachida kuona kuti reaction yako yauze pavakatisiyana nazvo anyika vanga vachida kuona kuti ichokwadi here kati wana kunenedzero pavakazongonewa kutopedza mazuva akati yawanda iyai vakavhatiza kuti shuwa ndokomba. Aiwa chaitika kugara kwataita nayo taimirira kuti mwana azvarwa. Azvarwa mwana tozoona kuti mwana ndewani. Munhu wausina kubva wakarara naye. Wausina kutombobva wakarara naye. Une kodzero yokutombomuchengetedza uchida kuzofananidza mwana. Unoreva kuti kutaura chete shoko kana kutarisana nemunhu kunopa kuti mwana azobudarwa. Aiwa. Saka iwe waimirira kuti aberekwa womuita sei mwana wacho? Taida kuona kuti mwana ndowangu here kuti kutopomewa kurikiitika. Right, waita zvakanaka. Chinomirirwa manje nemunhu achida kuona kuti mwana ndewangu here. Anomirira achiziva kuti ini ndakaisawo mbeu yangu mumunhu. Ndodawo kuona shuwa kuti ndewangu here kana kuti haasi. Asina kubva aita izvozvo, amirire izvozvo anoramba. Chaitika vanhu vakati munhu ngauye kuti auyomba kuti wangu amuisa kuti wangu amisomba kuti. Indi kuramba mukadzi kuti mukadzi asi wangu. Uri mwana iwo uri pakati paabereka uri pamusha paabereka. Abereki vako havana chinhu chavakaita pamuroora wavo yanova mudhemukadzi wako uri kunzwaka. Nhasi unoyu mauya kuti kudare kwamambo isati kuda kupedzwa nguva nokutaura zvinhu zviri kunze kwomurayiro. Wanzwaka? Ise kudare kwamambo. Changamiro. Pamusoro changamiro. Semakurukota taona kuti nyaya yemukomana wechangamira akuda jaji akuda mutongo wake panyaya akaita kuti akatora mwana. Uchengeta mai kuti handisina kuona nhungu yamai kuti mwana ari kubuda ndewangu here. Right, maita basa. Vabereki vemusikana varipo kana amai baba vese varipo ngavauya. Chigare pasi. Endai mafara. Basi. Korea. Right, maita basa. Mari mwezuri aitombotaura nemadzishe nemadzimambo chiti mutongo watiri kupa kumakunakuna vanhu ainge vatorapa ukama kunonyorerutsa stereki kuti mombe imwe chete kwamambo neimwe inoenda kunondo. Saka taitotifanira kuti tokwidza mutongo wacho kuti vanhu vasaramba vachipara mhosva dzakaita sedzidzi.
Nduma makatarisa vamwe chamusatoziva kuti baba vanga vari pamwaita nharo apa. Vatati vane chimina chiripo ndovane mwana ana anotora kuti ukama ende atorwa nemwana ari kunzi munin'ina wamai vanga vakagara baba nemwana. Amai baba maona vaibvunzwa kuti makaita mwana here apa, vakati takaita mwana unzi Angelini. Amai vavo ndovane uyu akagara pasi mwana uyu. Baba vatora atete, mwana anotora munin'ina wamai vaatete, uyu atora munin'ina waatete ndoatora. Chimina futi ichocho chaaita makuna-kuna. Saka ndaichifungidzira kuti imimi ndisati vehukama ana baba vacho vemusikana uyu paari kutoramba kudai handifonyana chikagomataida izvo maigona kungoripisana zvenyu zvekuti akakanganisa mwana asi mutora mwana. Kana agara ari kutoramba pane hukama hutoripo hauite hukama huripo zvikunzwika hukama chaiwo huripo. Hamuzi here ukama imi mwana baba wacho huripo ka saka ndaitofungidzira kuti zvaita zvakanaka kuti nyaya yauya kudai yauya kudai sezvaari kuramba asi nyaya ari kuiziva haungagarika nemunhu usina kukanganisa kuti andaichimira kuti kana azosununguka izvozvizvi takatarisa izvozvizvi pachine nguva kapa kuti asununguke zvinotoda kuma 6-7 manzi vakagara chanzida kumirira kuti paachazosununguka kukwenda kumatare edzimhosva pasabhuka nakwamambo ndibatsirei munhu handimuzive mubatsirwa. Saka ndikuti nhasi unochangomutongana nawe makuna-kuna yaakaita ndaenda kumubata naye kuti akuda kuti imwe mombe yemakuna-kuna yauchabhadhara iwiwo inoya kwamambo yemakuna-kuna nenoenda kumhondoro imwe chete toda mombe mbiri nehwai futi yekuchenura zvatiri kuda zvikunzwika. Asi zvadaro wazvibhadhara zvine izvozvo utazvipamidze futi zvawakaita zvokuramba uchitamba nemwana uyu ukama hwenyu chaiwo chaiwo wakamwana ndiana ndamainga ukutora amai hazviite kana kupomerwa kunzi kutora amai kupomerwa kwati kuti ndikupomerwa nevanhu kuti ndikutora amai hazvinyadzise. Saka chide kuti nyaya iyoyo muwe tokubatsiridzai kuti ifambe mune zvakanaka zvikunzwika. Uyu adzokere uyu kumba kwavo asi muwe tokubatsirai tichitedza tsika dzedu dzechivanhu zvikunzwika. Baba madzoza ndataura muda chite kuti uyu tugare pasi tona zvii zvingaitwe kukanganisa kwakaita mwana uyu asi mwana udzoka kumba paitwa zvinoitwa zvinobhadharwa zvekukanganisa kwakaita mwana asi mwana udzoka kupi udzoka kumba. Pane ukama huripo husingatsvagwe asi huripo ukama zvikunzwika. Imimi kana mazorena baba wako ndati munoya kupi munoya kuno kusiri kudare kuofisi kwedu tokubatsiridzai musanozvigara magarira muri kuita paukama asi zvemakuna-kuna makatoraramisina naamai zvoda kuchenurwa izvozvo zvikunzwika. Sabhuku muri kudini murini mune chimwe chamungade kutaura apa pana chekutaura hapana chekutaura sabhuku zvinonyadza ukama hwedu takunyanya kuremeredza tokuitewo zvinondisa kuzvibatitiri baba zvakare nababa ukama hwedu hwakureruka zvakanyanya tangita vanhu vanoita chiseko kuti vakuwasha chaivo vanosvika pavanoti kana vatazana vanenge vachitoikuwasha miri toti kudini. Saka ndiri kumambo ndine mashoko ari kwekusimbisa kuti zvigaruke zvisaitika mashoko makukuta kutaura sabu kuti vanhu vari kurerutsa ukama hwedu mazuva ano zvisadaramba zvisati gatitsemure kuti vanhu vasarorana vachiri vadiki vakadai asi uyabhadhari zvaakaita kunavo abereki vevavo tazviramba pano iwo usatore nguva yakareba
musati maya kudai kubatsire kuti nyaya ipira akuziva kuti ndimakuna anda kuti abhadha kwamama zvikunzwika nyorai kuti tikuda mombe imwe chete inoita kwamambo imakuna neinoita kumhondoro yaanofana kuzvara mkomana ndanyora changamira adede ndazonyora date kuti musi wa2 musi wa1 February ngoni tipapo here kwati munongowa parimwe date pamberi kana anonoka kuziya kunge yamukurire dare inini nomukurire dare ninhau yemwana uyu igadzise nyaya iyi zvikunzwika handina nguva itataure takawanda asi tichezveya kuti mukrisha uyu ndiani akutaura achitirisa tichikambiriyani mumwe wana wotovaina handiti tazvinzwa baba zvamataura ko baba musirire kutaura inge kuti yakaimba yanetsa makina anongona kuti uyu ndibaba vake vauya apa vaiva vanomukomba uyu kura kuti handizive kuti kana kuti vari kuita kamudherera kana kuti havasi kunzwisisa kuti ukama hwacho hukamira sei ndaura kune murume abva apa anonzi Masenga neunhu wanongora kumwana wake uyu mhuri iyoyo yakaora pfungwa dzayo ende munhu iyoyo kana nembeva yari kuramba ichibereka imbeva yakaora ikazogarwa nayo pasi mhuri iyoyo ingaizoya kudare iri mhuri iyoyo ndomashova mutoaa zvofunga tabatsirika kuti mhuri iyoyo haina kumira zvakanaka mazingo vana ababa vari kudherera kana vari kukudhererai zvinhu zvacho ndozvandati zvimwe zvacho zvinozoda kuti tozogara pasi nemhuri iyoyo tiro tingabatsirane sei kuti vakuremekedzei zvikunzwika ndatenda zvangu ndikaitizomira kana vachinge vanonoka tokutsvaga ikuchiyamukwire dare ende dare rachina musabhadhare mari munongoya chete moya tokubatsirai tovashedza hamubhadhare mari dare asinoita sei nokubatsirai kuti vanhu vaite oda vanhu ivava imba iyoyi yapera vanakaitanga nyaya yapera yakaita seizvozvizvi okudiwa mombe imwe chete kumhondoro nemombe imwe chete makunakuna pamambo nehwai chena sikana kunzi azodzorerwa kumba kwavo chivanhu chitungamirirwa nachangamire uripo uri kutarisirwa kunge wasvika pamambo wa1 February 2025 remusaini usungai baba musaini remusaini uri makore makati we remusaini masununguka masabudari masununguro epa. Ladies and gentlemen, it's now 2025, and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today, ndamboenda nawo kuti vanoinstalla inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu, and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what handisi expect handisi nyatsoziva saka ndauya naMr Kech an expert wekulogos solar tech timbovabvunza kuti zvakamira sei yakamira sei package yedu. So Zico package is a 3.2 kVA solar system in a just must products. So this package, it powers a 0.5 horsepower ball pump. It powers a class A fridge, power TV, you buy power my lights, energy saver lights up to 15. And then entertainment, charge some phone, my laptops, Wi-Fi, is it affordable because Zigo represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed supply price, it goes for 1,480. Exactly. Alright, koma package vanemari vanenge vachinzana sei? Kana takuenda pamusoro apa titakudawo from 5 kVA 6.2 kVA, of which yedu isusu inotangira pa $2,400 ndo inova iyo ye 5 kVA, and then toenda pamusoro tenge takuitawo ma 10 kilowatt solar systems, of which anenge akuitawo ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho.
Alright, then lastly, vanoda zvekutaurirana vemalabor, vematerms, macivil servant nevane macustomized service vanokubatai here. So kana makuda pakutwa zvema-payment plan facilities or credit facility, with just 1.5 you can have this solar system. What deposit 70% of 1.5 and then the balance we attend in 2 months obva wapedza unakirwa wako nemagetsi ako. Wanakirwa waenda. Manumbers awasikuataura ndo ari kubuda pascreen apa. Saka as long as Zico ari brand ambassador weLogo Solartech, you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned. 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 Everything